Madusura ezano, they are happy when they see people are languishing in poverty. Vachinyeba, vachitaura kuti sanctions. Whilst their children are schooling and learning kuma European countries ikoko. Kunotoita imwe mipurwa inotoya kutozembera kuti kwai tinoramba tichitonga. Muri kuramba muchitonga muchiitei? The issue is pakuramba uchitonga. The issue is to see your people and your economy growing. Kuramba uchitonga kutibetseri, and akusiko kwatiri kuda futi kuramba uchitonga. Unogona kuramba uchitonga but tikuda economy inofunctiona. Munhu anobuda munyika make kunoita house girl kune imwe nyika. Wotoona sokuti zviri normal chaizvo. The other thing that must be removed in Zimbabwe ndezvokugadha ma-politicians. Masoja imimi rekedza izvokugadha ma-politicians. Ndimuri kuvaita kuti vave wrong imimi. Don't guard these people. You are wasting much of our resources. Mtigadha munhu are useless, who is sitting on top doing nothing. Even if you can be me, don't guard me. Why should you guard me? Ndiani wandiri kutya? Kana ndiri munhu anoitira vanhu zvakanaka, ndiani wandotya? Look at Traore, is guarded along against the European forces. No, varada kutomuura, and some other general zvienderega, because he knows, and he's so much confident that I'm doing the perfect thing for my people. Kwete kurundundu 400 varumese kwazva. Famba mangokomba munhu wechita zina zvari kutiitira. That must come to an end. Vana mahamadi Musa vane mabusiness nezvii zvinoera makambomona achifamba akakombewa. Because he's providing a service that is needed by the people and for the people. Venyu munofamba makangokomba chamakamukombera chaari kuita chii? Unotyani? Uinde kumaruzevha kwadhandanda kunenge wakakombewa. Uinde kumaruzevha kwachibhukutu unenge wakakombewa. Kusina kana vanhu vanentandi vakomana veng'ombe mazuva ano izvino havachaafodhi kana kutenga rekenjedzo, asi unenge wakakombewa. Ziva izvozvo, that's a sign. Mukangoona president or one of your leaders akuwanza mabodyguard, munhu ari useless, he is not doing anything to benefit anybody. That's the biggest sign inokuudza iwo. Ukaona wakuda kuita mabodyguard, unogoda mabodyguard ei kana wakavhoterwa nevanhu. Ei, ndiri mukuasha pamba apa ini, ndakaroora pamba apa, ndinoda mabodyguard ei kuinda pana tsano. Ndotofamba ndakaisa uroko mhomwe, unozoonera nevara vamukuwanda, uchizozoka majarini pandebvu neturamu. Asi ukava very harmful, uchirova mwana wedu, uchitsika mwana wedu uchidi, kana kuuya kurufu chake unenge wakuzeza, unotipedzisira unokumba nehama nevamwe murai ndiberekedze wakafiwa kandakaroora uku, nekuda kwemabasa ako. Iwo mwana mudiki ari kutaura. Tikazviteedzera zviri kuitwa nemurume wetese as Africa, tinobudirira. Tobudirira. We have got everything. Especially Zimbabwe, he has got everything. By now, taida kutaura different language. Iwe uri mupfuwi wehove, uyu mupfuwi wembudzi, uyu chitese tichita maexport edu. Zvaitaurwa nevisionary leader statement President Chamisa akazvitaura. Toda kuvhura tumaground 20 musere medzimba dzenyu nekumaruwa ikoko. The reason why aizvitaura aida kuti agriculture igrowe. Iwe uraya mbudzi dzako, uye uraya madhadha ake, uye uraya mangarikuni ake, uye ane dere rake, uye ane manhanga ake, uye ane zvotakurwa nendege musi umwe chete manheru zvaako kuEurope takuatengesera neprice yatinoda. Then we will be able to develop our country and our communities. But izvo zvepasi che. All ZANU-PF idiots, supporters are tending to be fools. Hakuna munhu anosapota ZANU-PF ari normal. Hakuna. You are tending to be fools. Uchisapota biggest party inonzi Revolutionary Party, unoenda kunotenda kunokandirwa chingwa, wakamira mudziva remvura. Unotenda uchisapota biggest Revolution Party, ko vanosapota madhuku odi,
kana vanosapota Linda masarira kudii. The biggest revolution party munotenda kuitwa mazombi ekunokandikwa pisi mbiri dzechingwaso nemapisi maviri chicken yakafa yoga yakabikwa nemvura yageza zvituna. Do you know what you are doing, new people? Makateniwa kuita mazombi instead of acting smart. Hamungaiti izvozvo because you are fools. Unoita hure remusangano chibereko chize chichinje kala uite hure kubva 1980 uchingoita hure rekuti ainini chaizvo vakuru ezano kana vaya kuno ndino anovandorariwa nawo. Unonaka chicha unonaka chibereko chakatsva kudhara nezuva neupombwe nechihure. Wake up and smell the coffee. The time is now. Your action speaks louder than words. Timunotaura zvakaipa pamusoro penyika ino. Kwanzi regezi haikuita nyika dzenyu makuva kwekuzofira. Wafa kuMalaysia uko. Tosara tichinzende yekurufu kwake. Indeida kutono mama paguva remunhu akadero. Nekuti idusi. Unofa uchiburitsa mari munyika uchinobhadhara madhokota ekune dzimwe nyika nezvipatara zvekune dzimwe nyika. Wanofa ikoko yakurundutu kutoshandisa mari yakawanda kuti we want to bring his body back. Kamboenda kuno chinonzi chikunosvinwa vanhu matumbu chimwiswa zvechinyasara ndizvo. Sorera munhu akadero bheura kaendai pasi mudenga chiri mudege burisa nechikofi chake mukanda pamusoro pegungwa zvinowira mudziva remvura vanhu vazorore. KuAfrica ndekwekufira kumba kunyika kwako ndekwekufira uchibava ruchindisa kuEurope. Ukangoona uri president kana uri mutungamiri wenyika kana any leader of any organization uchiti kana warwara woenda kunorapwa kudiaspora uri dushi. That's the only word that you can use to tell you uri dushi. Iwewe ndio unofanira kuti leader kuti tibelieve in our health system. You are the one who is making us and forcing us not to believe in our doctors. Unenge uri dushi. To all African leaders who are going to look for treatment in other countries, you are idiots. You are fucking shit.